vakundi threaten akavanhu vaya vakundifundisira vari kuti ah uri kuzvitaurire izvozvo zvokuti chibage chakange chiri muzimbabwe mumatura mese chakatakurwa chakaendeswa Nyasaland chakaendeswa kumalawi nai varume zvinoita here kuti ndirambe ndakanyarara ndisadzidzise mazimbabweni kuti nzara huru yemunyika medu yakakonzerwa nekuti chibage chakaendeswa Nyasaland nemafertilizer nematrakita zvinonzi aa usataura izvozvo iwewe ngotaura chete kuti pasine zano pf okay it's fine ndiri kunzi usataure iwewe kuti the 5th brigade yamugabe 5 brigade yamugabe yekuuraya mandevere over 20,000 list yacho iripo ye5 brigade hapana kana 1 muzimbabwe ndivo vega manyasaland mazambian nemalawians ndiri kunzi usataure izvozvo ndorega kuzvitaura sei nokuda kwekuti iko zvine zvimandevere they don't know the difference yemunyasa nemushona they don't know because vaitaura kachishona vakaberekerwa muzimbabwe ndiri kunzi usataure zvichataurwa nani kubvunza ndiri kunzi usataure kuti haireki yese yepolisi nekuteedzana kwezvigaro zvavo the top 5 ndivo vega manyasaran ndiri kunzi ah usataure izvozvo ngotaura bedzi kuti zanupif ndee akaipa ndiri kudziviswa kutaura kuti kuarmy vese vaya vana Velore Sibanda asi Sibanda ndibhanda netimu yake yese ndana bhanda piri ndiri kunzi usataure ndikunzi vhara muromo zvinoita here muchiri kuziva mushowe achishanda kustate house achibva vakabva vanotora piri treat kubva kumalawi akasweta mukuru wekushanda pastate house apa ndikunzi zvese izvozvo usataure iwewe nyarara zvese izvo zvokuti zita ramunangagwa chivemba chekuzambia zvinoreva kuti ishoko rinoreva kuti murume wangu adonha kuti munangagwa zvinoreva kuti murume wangu adonha kuti vane musha uko nemamwe mapurazi kumusha kwavo kwaivaka zvikoroko nemakoreji kuzambia zvese izvozvo ndiri kunzi aa satavure izvozvo ndiri kuvharwa hanzi ita vanonzi shumba murambwe ndozvavari kundimanikidzira vachithreatena ndiri kunzi usataure kuti dzimba mutaundi vazhinji vari kuevhen kumasabhabha kunana Waterfalls Mount Pleasant Highlands Borrowdale zviri kunzi usataure iwo kuti kune vakatora dzimba dzavasina kumbobhadhara even 1 cent dzimba dzine mapropati nemotokari ndiri kunzi usataure ndiri kunzi usataure kuti vamwe vakatora mapurazi 20-30 pamunhu ndiri kunzi usataure ava vari kuita hasha vari kubvuwa ndithiretina ndiri kunzi ndisataurire imi mazimbabwe ndiri kunzi usataure usazvidure izvi zvese zvekuti vanhu vekumalawi vanhu vekuzambia ndoo vakauraya ana Herbert Stapel ana Josiah tongogara nemamwe maleaders yesaya ndiri kunzi usataure izvozvo iwewe ungotaura chete kuti ndatibvisei zano pf ndiri kurambidzwa ndokurambidzwa kutaura nemazita avo list ndinawo vanamwale vesava vana bhanda vanamwase vanani vana iweni ndiri kunzi usataure zvese izvi ndiri kunzi kune vamwe ka mabonifree asingazive kuti minamato ebhanwe muzvikoro nemupariamende ndana dokora akazopiwa nickname yekuti dofora natendai biti natemba muliswa vamozire mukaya tendai biti temba muliswa nadokora vakamira vakatsika mupariamende vakada zvemunamato mupariamende ndazvibviswe zvikavasvika pakuti christianity ndaibviswe
Kana dokora ndobvazo tichi Mozere mundo chakatanga kupinda munyika before chikrishaniti saka naizvozvo chikristu chofana kureplace kwa nechi Mozere ndopakabva zita senemu yake yekuti dofora iye dokora saka zvese izvo ndokunze ndisazvitauri zvese zvokuti mari iri kubuda munyika ichi vanhu vezanupiefu vari kubatsirwa nemamozilemu vana kwana Musa kwamuri kutenga kumasupermarket kwana Abuduru vamwe vacho vari mabhazi nemabhazi mamozilemu varimo muHarare ndikunzi usataure izvozvo unzi nyarara iwe ungotaura kuti zanupiefu chete ndikukuudza ichokwadi kuti vari kundaataka zvirikunzi usataure kuti manyasara ndiyo akadominata industry yese. Ndirikunzi uri kuda kuzvitaurire zvekuti right now kuZimbabwe, maZimbabwe ari kuZambia vari kugara marefugee camp. Ndandiriko musi wa 11 July gore rino ra 2024 anenge achida ndai nduva anonozvionera. Ndirikunzi iwe ungotaura kuti Africa is for all Africans, iye ndo believer. But kuZambia kwacho kwavakabva ava vari kuti Zambians first, kumalawi kwavakabva vari kuti Malawians first. Ndogona here kunotora mapurasi ikoko kumusha kwavo nekuita MP nekuita kansela ndogoita senata ndogoita president kuti musha medu vari kuzviita. Ndikunzi usataure zvese izvozvo ndikunzi nyarara ndokuti ndikubvunzei ndoramba ndinyerere here ndine mangu mazita andoda kutaura ekuti ndakabataura parapa vangu vanovobishokuti kana tichiti maZimbabwens mimi you are on your own kana kazembe kazembe kana achikutumirai mapurisa kuti pondai urayai hanei nemimi varume ava utsinyo wavanoita kana dei vangu vari mapuresidendi ekumusha kwavo vaiba here mari mabira avari kuita muZimbabwe. They don't care about Zimbabwe. Why should they build a hospital munyika isiri yavo? Kubvunza iwe common sense. Why do you expect hurumende yemanyasa kuti ikugadzire mugwagwa yakanaka? Chinoita kuti mufunge kuti they must be transparent and accountable. Kuita sezvinonzi kumusha kwavo havakuzive. Ha. Chinoita kuti varambe vachinamira mudzimba dziri muHarare vachizviti macitizen vachidhinda dhinda zvitupa chimwe chakanzi halaini kwedu chakunzi macitizen munyika menyu vachirambira varimo chii kubvunzana ndoda kuti ndikubvunzei imi kuti journalist wedu ane mbiri hopo chingono kumusha kwake ndokupi ndokupi hamukuzivi. Asi muZimbabwe tendai miti kumusha kwake makambonzwa here achitaura zvekumusha kwake hakukubvunzai. Job Skala paakasungwa akasungwa for almost 2 years aisungirwa nauya Moblessing Ali. Moblessing Ali murudzii asi munyasa here neparufu rwake vakatozona dana ng'anga dzekumalawi. Ndokunzi zvese izvozvo sazvitauri iye Job Skala wacho ana Skala ndanani kumusha kwavo ndokupi vana Sakala nana Skala kumusha kwavo ndokupi oraiti Job Skala ane here wani muZimbabwe wokuti tombota akambosungirwa zvekupinda mujeri kuvharirwa akavharirwa achidefenda munhu werudzi rwake. Isusu we are on our own muZimbabwe. Zvamuri kufunga mifungidziro kuti vamwe vane hama dzedu hadzisi hama dzedu. Ndirikukuudzai chokwadi. Panapa tada kuti titaurirane chokwadi chinorwadza. Ndirikukuudzai chokwadi chinodzimba. Chinorwadza iwe chogondirwadza chogotirwadza tese. Asi muvenge chinomuvhundutsa. Maleaders mazhinji mamwe ari kuopposition ndakada kuti ndikuudzei mazita awo yobishokud. That is why problem yemuZimbabwe haigadzirisike. N'anga chaidzo dziri kuita mukurumbira ana sekuru Tasho dziri kunzi dzine mudzimu yenyika dziri kutaura chinyasarandi. Tiri kutongwa physically and spiritually.
uko ndizvo ndine conversation yandinayo yemumwe muchinda ari panyabhira apa anga chipikisana nemumwe muchinda muchinda iye mudhara iye achitaura kuti munangagwa mumwe wavo mudhara anotamba zvigure akanyatsotaura kuti munangagwa mumwe wavo akaramba zvikanzi mumwe wavo munangagwa kunhau dzezvigure ende kuzvigure nhau iri ko vamwe vanhu vasingazivi vanongoziva kuti akutamba zvigure unoita 7 days uchirara kumakuva uchidya nyama mbishi mada kunopedzesa makunopiwa makorokoto kupasisa kwacho unopasiswa nokurara nemukadzi wechirudzi wezvigure kumarinda ya uchibva ipapo you be somebody different imi muzimbabwe makatendera kuti vanotamba zvigure vanotamba zvigure vachiita mashiripito vachididi nyika yese mumataundi yese tikukuudze mumapurazi mumataundi mumigodhi everywhere mumalocation muri kutaura kuti ana mbuya nahanda nana sekuru kaguve vaitamba here zvigure tagara tine madhimoni mushe muzimbabwe anotinetsa makutiunzira mamwe nhau yekuti vanhu vanochengeta nyoka vanorova miti nemheni vanoita mashiripiti nokudii vanorombera mari nyoka dzinorutsa mari dzakauya nevanhu ivava vese nyasarandi zvese zvindikunzwisa zvitaura ingotaura bedzi kuti ZANU-PF hamanji ninda kutozvitaura Zimbabweans, we are on our own. Vanhu ava kana vachida kutibatsira kurwisa vamwe vavo vari muutungamiri, do you think vana Piri nana Banda nana Mwale vachatibatsira kurwisa vamwe vana Piri nana Banda vari ku muZANU-PF? Do you think that is going to happen? Does common sense teach you kuti ava vamwe ava vechinyasarando vari kunana airport nekumabhuku nekutafara nekumufakusi vachatibatsira isu kubvisa chihurumende ichi? I don't think so. Vanouya kumainbox kwangu vachindituka vachindishaudha vachiti ha zvakatovharana kudidi. They love this. Vanofarira kuti Zimbabwe inge iri pasi pemabwidi. Kukudza ndo vanhu vachatanga kutuka Jeff Judah Osana vachititi Jeff Judah Osana hatidi kunzwa nezvake beta tidenhingi beta tidenhingi uyo hatimuzivi. They are afraid of Jeff Judah Osana. They are afraid kunzwa voice remuhira voice remuZimbabwe. Vari kutya kunzwa voice remhofu yemukono. Vakuru vakuru vemachechi vakapiwa dzimari vamwe vakapiwa mahelikopta kuri kunyaradza kuti vasambofa vakati bufu kuti vanhu ava manyasarandi vanhu mabukidi ava. Kana ndichinyepa taura kuti ndikunyepa. Vamwe vakuru vemachechi vakapiwa mapurasi vese nekumapendakostal vamwe vakapiwa mari nerwisiri zviri kunzi usazvitaure zvekuti Leonard Demba ane the best selling album yachitekete seconded by Leonard Jacquard Mugove they were suppressed nehurumende yemabudi iyoyo vanongosimudzira verudzi rwavana macheso nanani nana Simon Chimbetu zvinhu zvitazviona kwenguva huru kwemakore akawanda panapa zviri kunzi usazvitaure izvozvo tikunzi usazvitaure ramba unyerere saka ndine zvakawanda zvandoda kutaura manje vari kuti usataure zvese zvehistori dzechitsotsi dzekuti ana mai mujuru vakarova ndege yavasina kurova ndikunzi usataure